kumusha okumusha kwakasununguka hakuna usiku mangana ibasi ndinoda uyomusha ndinouchemera musha usina kurwadza wondoda kusvika musha usina kurwadza wondoda kusvika tenzira rikumusha ndengiro zidzake hakuna chitemayo kana nezviedzo zviyodze kumushayo ndodzinzwa munzeve kuti ndofunga nemusha ndinobva ndachena kuti ndofunga nemusha ndinobva ndachena vagari vekumusha vanondidaidza urombo zverufu hazvisopindimo onyika inodiwa iri kumusoro Kristu tiunze kumusha werudo rwe Kristu tiunze kumusha werudo rwe vagari vekumusha vanondidaidza urombo zvenerufu hazvisopindimo onyika inodiwa iri kumusoro Kristu tiunze kumusha werudo rwe Kristu tiunze kumusha werudo rwe Kristu tiunze kumusha werudo rwe Kristu tiunze kumusha werudo rwe. Tinomukwazisai mose wadiwa watariri nevateereri mukati mepurogiramu yedu Family Matters patiri kusangana pachirongwa chino mukati mezuva ranhasi. Toda kutenda Mwari nemacomments amuri kutaura nezvikumbiro zvamuri kuisa nemazano amuri kutibetsera nawo kuti purogiramu ino ienderere mberi. Toda kutenda nhasi ndine dare rakati simbei mukati mezuva ranhasi. Ndanchida kutiko vazvipe kwamuri vagotaura nemi vakukwazisei tozotaura kuti iko nhasi hari yatiri kupunza ine chii mukati. Totanga nekupi? Totanga nekuku. Yes. Makadiwa tere, zita rangu ndinonzi Edmund Maputi, ndiri engineer uye ndiri local elder munzvimbo yeBelvedere. Thank you. Next. Makadizhenyu vadiwa vatariri nevateereri, ini ndini wenyu Advocate Nyari Maposa. Toda kutenda chose. Yes, we go to yes. Ndonzi Mandikudza Stole kana kuti baba amutsa. Ndinoita zvemabusiness. Ndinoimba nekufarira kuita zvaJehovha.
Thank you so much. Next. Makadi henyu vateereri, ndinoitwa Aspina Matsekeza, ndinoita business uye ndichibata futi kusangano raMwari. Amen. Tinotenda chose. Yes. Touya pano. Kwaziso kwamuri hama nehanzvadzi, ini ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi, ndinonamatira vanoita zvemabhizinesi uye ndiri shamwari yaSinyoro. Toda kutenda chose. Ndoitwa Pastor Francis Mbira, ndinotinha kuti dzirwe pachirongwa cheFamily Matters musvokosvo. Ndinokanda guruva mudenga dzobatana tichitaura nyaya, kuna nyaya dzinoyera paFamily Matters dzakakora nedzine nhete dzinopisa nedzinotonhora, zvese tinotaura nezvazvo. Chinangwa chatinacho paFamily Matters ndechekuti iko tinotenda kuti iko kana kumba kwakadzikama, kana kumba kuine mufaro, kunamata kunosimba. Asi kana kumba kuine chaos, kumba iri mapirinjanjanja, minzwa yemupangara, ari makakatanwa gumbezere vanomwe, kana kumba kwakangodaro chete, idi munonyipa imimi kungoenda hako kuchechi asi hapana zvinenge zviripo. Asi kana kumba kwakadzikama, kumba kuine mufaro, vanhu vanonamata Jehovha wakasununguka. Saka chinangwa chedu ndechekuti titaure zvinobata mhuri, tichiziva kuti iko kana mhuri ikagadzikana, Mwari anonamatwa nemufaro. Saka mukati mezuva ranhasi tada kuti tisangane pachirongwa Family Matters. Mukati mezuva ranhasi toda kutaura nezvemari, gono, mari. Ndoya toda kutaura nayo nezvayo. Mumwe mutauro akati iko, you wonder kuti iko mari inoyasonzi how much money is enough money. Inoyasokwana imari inyari. Handiti muri kuona. Pakuonekwa unzi iko vane zhinji vari kungotukana, vane shoma wese kutotukana kwacho. Saka munodzimara wakunetseka kuti iko mari iyi yakashata here, kana kuti chimbori chinyi, kana kuti attitude yevanhu towards money ndo yakaipa here, kana kuti zvakamira sei. But mukati mezuva ranhasi tatida kuitsenga nyaya iyi yakarerekera pakuti iko mhuri nezviunganidzwa, zviwanikwa, zvishandwa, mhuri ingaendere mberi sei mukati mekurarama. Pfuma yatinotsvaga ndo yatinoda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi, nekuti vazhinji vari kuchema yaungana, vakawanda vari kuichemera kuti iko iungane nekuti haipo. Saka taona kuti iko tikasataura nenyaya dzemari, ida hapana zvatiri kuita paFamily Matters. Zviunganidzwa, zvishandwa zvinoungana kuti iko mhuri ishandise, igoraramawo zvakanaka, iwane peugara, tivakewo, titengo icho nechochocho. Asi mukuitsvaga umomo zvine kukweshana kwazviri kuita, mhuri yotoparara, kana mari yachaungana, kana kuti in the road yekuda kuedza kuiunganidza. Saka nhasi tatida kuti tipo titaure, takanyanyisa kunanga pakuti iko pakutsvaga pfuma, pane nyaya inotinetsei yekuti iko ndiyangu nguu ari kunetsa panyaya yepfuma. Handiti muri kuona? Pane chinhu chinonzi nguu vamaputi yangu, mota yangu, bank account rangu, kambani yangu, imba yangu. Kana zvinhu zvamboungana izvi, umwe akandiudza kuti iko hanzi iko kana ichiri shoma inogona kungoita yemhuri. Asi pastor kana mari yanyasopo inofanirwa kuve nemuridzi. Handiti muri kuona? Kana ichitaurawo zvetumari tushoma, asi kana raa briefcase hanzi inofanirwa kuve nemuridzi, kwete kunzi inzi ndiye vanhu. Saka ngati ownership muzviunganidzwa inhaurwa yakamira sei? Totanga nawo maputi, ndimi muri wekutanga. Ndinoona pfungwa yamukutaura yeownership kuda inonyanyobva kuda mukukudzwa kwedu. Dzimwe nguva tinokura tiri in competition. Ndoda kuti ndasvika, kana ndichiti ndine mari ndozvimeasure against uyo kuti ndine yakawanda zvakadii. Handisi kutarisa kukwana kweyangu kana kusakwana kweyangu. Now tiri mumhuri zvakare, dzimwe nguva tinoita mapower struggle. Ndinofila sababa kuti
pandinounza chingwa ndiri baba saka kana ndichitaura ndinoda kuisa authority yangu kuburikidza nemari ndo dzimwe zvinoitika zvandingangofungawo zvamungangofungawo okay yangu changu handiti ndizvo I think vastole imbotibatsira ipapapo kuti iko ndo zvazvinofanirwa kuita here kana kuti zvinhu zvinongosvika zvobva zvaita zvevanhu vese zviri nyore here kuti zvive zvevanhu vese zvababa namai mabva mabvunza westewardship okay. vose varipo hapana kana ane chake ipapo Alright. Concept iripo ndeyekungotanga kunzwisisa kuti tiri mhuri and wekutanga wekuziva muridzi wazvose ndijehovha exactly wekuziva kuti jehovha ndiye anopa and uye anoti kwangu ndechangu anenge asati aziva kuti kana jehovha akasaiswa pachinzvimbo chake chinogona kutorwa chopuwa mumwe kana kuti iyewo savapo chosara chichirarama chichikomborerwa nevamwe saka kana munhu achipinda mumhuri ngaangoziva kuti tiri mumhuri and tose tiri pamwe chete, we are members of the same family. Ndimanowanzoti usakangana kuti tine mashareholders munomba because tinoti taisa lotion yedu unoona mumwe musi isipo oza kuti yaenda kupiwo ozoza kuti yeuko yapera saka mamwe mashareholders vauya vakatora saka tiri chakakosha kungoziva kuti mumhuri tese tirimo tingave nema-different roles asi mumwe nemumwe wese is a rightful owner. Ownership yakapuwa najehovha anova ndiye muridzi wazvo. Thank you so much. Saka imbotibatsira mai Matsekesi kuti iko zviri nyore here kunyatsoti zvinzi zvazvedu idishuwa 30,000 US kuti haisi yangu haisi yamai ndiyedu tiri tu zvigoita here mai Matsekesi? Hazvizi nyore pastor, asi zvinoda kudamatirwa kuti zviite nyore. Nekuti tikaona kuti iwo paunongo kuti ndeyangu chete patoshata. Ende zvakuda kuti kana 30,000 chanzi ndeyedu tese ngatiisei musoro pamwe chete. Takuchishandisa zvinhu zvimwe chete zvatiri kuwirirana. Asiwo ukazouya uchiti yedu tese wakuzouya mwe musi wakuti aiwa mari iyi ngatiite zvakati zvako manje. Asi ukazoya titi mai mwana tauya nechinhu chachedu munomu ngatichirongai pamwe chete asi ngatirege kukanganwa kuti patiri kuronga zvinhu zvedu ngatidaidze futi wana wedu nokuti pamwe isusu tichangoronga tega uku asi vanhu havasi kuziva kuti zvinhu ndezvedu zviri munomumba. Vanhu vanenge vakutofunga kuti zvinhu zvakazara zvirimo nokuti havasi kuziva kuti zviri zviri kuitika kuseri uku. Asi patinongotanga kugara pasi nevana vedu nemukadzimai wako nemurume wako makuti kambani ndeyedu vana vangu haisisiri kuti kambani ndeyamai kana kuti kambani ndeyababa asi vana vaisei kana mazita memakambani vana ngaonekwo vachiiswawo uchivaratidzawo mapepa emakambani mwanangu ndo kambani yedu. Zvinoita kuti munhu wese mumba asununguke azive kuti zvese zviri munomu ndezvedu tese. Pane imwe aspect yandatoona yabuda panapa kuno kuti iko kana mati iyi mari iyi ndiyedu zvakutonokubatanidzai pakuirongera handiti muri kuona asi kana iri yemunhu wani ane simba rekuirongera mari yacho saka kuti iko zvinhu ndizvedu tiri pamwe chete zvinobatsira kuti tizoronga tiri chii futi tiri pamwe chete. Thank you for that point. Nyari, you want to say something then gono ndachida kuti kutanga kutsenga gavi ndiri kuda kuota. Yes. Okay, ndinotenda ndovonga zvandingataura indoda kutora nyaya iyi from a bit of history. Alright. Tikatarisa kuti maybe vanombowanzokunetskana kuda tikutaura sema-Africans handitika tikatarisa historically tichaona kuti tatine ma-different relations mumarriage. Tatina baba vainzi breadwinner ndizvoka ende yanga ichitori single income family. Mai vachigara kumba nevana vachirera vana vachibika porridge vachiaina vachiita zvese. Then and izvozvo is also to do with colonialism because kwakanzi vanhu muzoshanda kutauna asi madzimai kupi kumusha vachisara variko and already zvakabva zvatoisa kamwe kamukaha pakati patingati ownership. Kobva kwaita futi zvepamutemo kuti before 1982
kwakusati kwane inonzi legal age of majority Alright. rule. Iyo inozobva yekuti madzimai, they were not considered as what? As full adults. Alright. Ever. They were always perpetual minors. Alright. Saka wanga usingazombosvike panguva yekuti wewe waakunzi chinyi waamunhu mukuru, so you had no capacity to own any property, Alright. especially immovable property. Alright. Saka izvozvi zvichinesu even up to today. Asi ndichitora pane nyaya yandanga ndatanga nayo kuti so it was a dependent relationship. Alright. Saka yaita sekushandikawo in that way kana baba vane benevolence, ndizvo Alright. kaya inonzi vane chipavhurire. Alright. Asi ike zvino zvaakunetsa nokuti madzimai asimudzirwa zvakadaro neaffirmative action to the point yokuti most women, you know, aspire to work and to be part of a double income family. Alright. Saka relationship yapakati pababa namai is no longer dependent, Alright. yava relational. Saka apa panesa manje nekamwe ka privilege kake kaiva nevanhurume handiti kake kuti ndini breadwinner, saka ndinotaura zvinoitwa nemari panopamba. Maiwo vakuti saka kuti tiite chinhu pachikristu ndoti here mari yandawana ndobva ndati baba ndimi breadwinner, ndimi head of the home. Handiti ndopaya panozopinda nyaya yekuti but ini ndindaishandira kaiwe wakaritrenji wakaiwewe. Saka ndisingagoni kutenga masofa, mautona vanhu vatanga kudini vakutanga kunetsana. And I think yakambotaurika futi zvekuti paipai pakazoenda vanhu kuoverseas, vanhu vakundogara kunana UK, vakundogara kunana US, Canada, South Africa, pekuti vanhu vainyanyodiwa kumabasa, vanhu kuda vanoita nursing, mabasa anga achida madzimai vanga vari qualified. Saka ana baba vakanzi uyai henyu, asi vakasara vari chinyi vasiri pamabasa akanyatsosimba asinganyanyi kubhadhara semadzimai. Iyayo kunzi breadwinner manje matables adini yatanga kunetsa manje kuti ndichiti ndati ndichibva kubasa ndogara ndopiwa chikafu, uye oti but ndindaa ndiri kubasa kaini. Amona kuti nyaya yemari yotodini yakutonetsa. Gono mainzwa kanyaya kuti iko mhidigari dzakazoitika manje. Ya imboibata itinzwe Gono. Ndofunga inyaya inofanirwa kujeka kuti kutosorana kuite kushoma mukati memhuri dzedu. Kana pasina kujeka ipapo kumarana kwacho hakungaperi. Kana ndakaitarisa ndinoona sokuti inoda tapiwa kanhoroondo panapa naadvocate tichinzi kubva gore rakati zvichidai zvakadai, zvikazotarisa madokero, zvikazotarisa maodzanyemba, tichipiwa saizvozvo izvi. Munoziva imwe nguva vamwe vakauya kuna Jesu vachibvunza, rikanzi Mozisi akati kana mukadzi asiri kunzwisisa unogona kuti aende. Jesu akati aiwa indakuenda before Moses, kuti kwekutanga zvazvisina kudaro. Tisati tatosvikapo imuri kutotangira henyu pana Mozisi apa, indiri kunotangira kwazvakatangira pedyo apa. Saka muri kuona kuti pane zvakawanda zvinoitika munhoroondo mukuyanana nekusangana kunenge kuchiita macivilizations kuburikidza nana colonization nezvimwe zvakadaro. Saka ndinoona kuti nyaya yekuti zvinhu ndezvani inofanira kuti tinyatsa kunzwisisa kuti regai ndipe muenzaniso pakupindura mubvunzo iwoyo. Tine rombo rakanaka kuti tina vaStole padare rino nhasi. Vanoimba neboka rinozivikanwa pasi rese reshower power, you know. Now chinonzi boka rekuimba kana kuti chinonzi kwaya kuwirirana. Alright. Kana mukanomira pastage kuchero muine the best PA system nemamicrophone, musina kuwirirana kuti song yacho turikuimba ndeipi, pitch yacho ndeipi, hapana chinobuda ipapo. Hapana chinobuda. Saka vakanopinda mustudio mumba yekutsikisa muya, mumwe nomumwe achiti ndoda kuti inzwi rangu rinzikwe kudarika rewamwe, ndozoudza vari chiredzi kuti makandinzwa here, nyatsoteerai CD mundinzwe. Zvikangodaro chete hatisisina kwaya, hatisina group, taane muunganidzwa wemasoloists. Zvinobva zvazhazhira kune vachateerera. Chinonzi kwaya kuwirirana. Chero waigona kusumudza izwi, pane parichatonzi ngaridzike nekuti toda mubvumo unoita kuti zviitambirike zvakanaka. Saka tinoda kuti tinzwisise kuti chinonzi mhuri chii. Saka tiri kupinda mukati memhuri
tiri kuda kuti ini ndiri kuda kuramba ndiri neforo yangu yandakabaya ndiri jaya uye ari kuti ndine yanguwo yandakabaya muri kupaona saka tinobva taita makakatanwa ekuti hapachina paticha kana tati tava mhuri chinotonzi mhuri kuwirirana toita maonera pamwe chuma chemuzukuru hapachina ngungu haasi chadikanwe apa pane a new reality inofanira kuremekedzwa. Saka in other words Jehovah ngatitangirei pa foundation yakanaka neyo yakanaka. Kana tichiaprocha nyaya yezvishandwa mungazvirambe kana kuti mungazvida, chinoita kuti iko zvifambe mubvumo wokuwirirana. Kuwirirana kuya kwokuti iko chauya hausi kushandira iwewe kana wamumhuri, hausi kushandira for your interests kana wapinda mumhuri, asi kana wangopinda mumhuri chete wakutotsvaga zvaunotsvaga zvinouya zvese zvinosvikoiswa paaritari yekuwirirana kwokunzi tiri mhuri. Zvozobva ipapo mukuwirirana futi zvichishewa zvichienda uko nekokoko. Saka mataura makumi magono, but Vasitorembo yazotiudzai kuti iko zviri nyore here kuti zvinhu zvishewe mumba kana zvauya namai, kana kuti zviri nyore kana zvauya nababa. Ndakanzwa kuti hanzi kana muine iwewe gono kana muine $100 mai mbiriri vaine $50, mari iri pamusha ipapo haisi 150, ukaisanganisa kuti 100 plus 50 inoita 100. Ndo metsi dzacho. Hanzi kana ukangonzwisa izvozvo hauchanetsani nemukadzi. Saka mari inofanirwa kuuya ichinzi ndiye mhuri kana mese muine zvishandwa. Maybe uyu atomutsawo kambani, uyu atomutsawo chakati, muri kuenda mese muri kubatsirana semhuri. Saka mari inonzi yemhuri ndiyani Vasitori? Mari yemhuri ndeyemhuri. Inowanikwa yose iri mumhuri umu ndeyemumhuri. Asi tinoda kuti muone kuti zvataurwa naadvocate ndezvekuti traditionally ana baba ndo vaishanda. I think even mukatarisa biblically in terms of the way we were structured, isu ana baba hatina kuzopiwa mukana wokuchengeta vana. Ana mai paya vakatakura vana, zvimwe kushanda kunogona kunetsa. Saka ana baba we are expected kuti ndisu tinenge tichishanda, even simba ratikapuwa kuti tive the providers of the home. But kana mai vari kushanda kumba, varivo vari kurera mhuri kuti vana vedu vazobuda vamuke zvakanaka, vakure zvakanaka. Inini sababa I must make sure kuti I provide zvose zvinodikanwa kuti izvozvo zviitike. Kwete kuti ndofunga kuti nekuti vakazvitakura vari kubata vana, ini ndini ndiri nemasimba ekushanda, ndofunga kuti zvava zvangu, ndinenge ndarasika. Nekuti ava vazvipira kuti vaite zvimwe zvinotodikanwa mumba imomo, because mese mukabva mumba muchimanya mwakananga uko mwakananga uko, pane masacrifice anoitwa futi kuvana uku kunogona kusara kwakabooka uko, muvengi obva apindawo. Saka I think chakakosha kunzwisisana maroles, kupanana maroles kuti right, ini zvandiri baba ndakundoshanda ndakadai, asi kana ndashanda ndinounza pamwe chete. Muchaona kuti that virtuous woman anonzi aimuka mangwanani achiorder zvinhu zvechikepe and so forth, achibatsirana nemurume wake. Exactly, she's also a business woman, even though ari kukumba, ari kubata kumhuri, ari kufeeda, but she's also enterprising. Izvozvo zvakakoshawo nekuti baba vakarohwa nemota zvinowanikwa mumhuri. Mai nemhuri havazosara vakubva kuBorodale vakuenda kunogara kwaseke, kana kuti vari kubva kwaseke vakuenda kumusha. Saka I think zvakakosha kungonzwisisana semhuri kuti no, kana taakushanda tiri pamwe chete, asi maroles, iwewe kana yanguva yevana chimboitawo izvi, ininiwo kana iri nguva yei ndakumboitawo izvi, muchiwirirana asi edura riri rimwe chete. Thank you very much. Maita henyu igono tibatsirei. I think I've also seen your just a word iri kuperekedza zvataurwa nevatauri kuti ndofunga kuti maybe
even matarisiro pada taiita ndikuziva kuti tiri kupindura mubvunzo wekuti ndezvani. I think tinofanira kuti titarise neziso rimwe rinonyatsa kuyemura basa rinenge richiitwa nedzimwe nhengo dzemhuri. Zvakadaro zvokuti tinogona kudzikisira kana kusanyatsa kuona kukosha tofunga kuti pada kusunga tai uchimhanya kunokwira kombi ndokushanda. Asi kana ukatarisa chaizvo chaizvo vamwe vanosara pamba vaya vanotoshanda kudarika vaenda kunoshanda varipo, because repamba harina zvekuti kana pachifanira kubikwa panofanira kutobikwa, but kubasa kunogona kunzi nhasi hakuna magetsi chimwe zvinhu zvakada, but pamba panofanira kutoti kunyange asipo sadza riri kutongodiwa. Saka muchaona kuti ndakambopotsa ndadonha pacheya ndaverenga pamwe painzi chikafu chinodyiwa muAfrica I think about 60% or so chinoproducwa nemadzimai. Takashamisika kunzwa kuti saka it's women who feed Africa. I mean, and these are smallhold, I mean these are not commercial farmers. Vanhu vanituminda but it's women. Saka kushanda zvinogona kunge zviri monetized hazvina mari yaiswa ipapo yekunzi iri kubva ari kuwana cheki. Asi saka ndofunga kuti zvinogona kutibetsera kupindura mubvunzo kuti mari ndeyani. Nekuti pana pakazonyorwa bill rekunzi right imi mamuchimukira isuwo tari chisara tichibatawo rimwe basa rine chekuita nekuti mukwanise kumukira. Saka kuaina mari yakati, kuwacha mari yakati zvikaiswa apa asi nyoro haingabhadhariki. Ndiri kuona kuti mari yacho inondikunda. Saka zvinogona kutibetsera muono iwoyo. Ndigame mufundisi ipapo. I think chandingataura ndechekuti isu sikachitaura kumutemo. Munoziva mutemo haudi kunyanya kupindira nyaya dzevanhu mumba mavo. Kana vanhu vakangorongeka mumba mavo mutemo hamutombofi makauona. Mukazonzwa kuti mutemo wakupinda zivai kuti patopiringishika ipapa pane zvaitika zvamusina kukwanisa kuronga imi. Ndofunga kuti mukatarisa sokuti will kana munhu akanyora will zvinongonzi akati chii muwill make akarongeka. Asi kana asina will zvonzi saka mutemo unoti chinyi pasina will. Handiti saka sezvataura namufundisi kuti izvona mumba chaimo mukarongeka kuti vanhu vanoziya mapositions avo namaroles avo ndizvoka tichigamuchira basa remumwe serakakosha. Muchaona kuti zvekuzonzi ndoda kuenda kumaintenance court, ndoda kuenda kundoti koti idetermine kuti saka zvinhu zvinofamba sei kunenge kusina. I'll give you mamwe maexamples anenge aripo. Ndafarira zvataura namufundisi Mbiriri kuti izvona mutemo kana uzopinda unopindawo kuudza zvinhu zviri obvious. Zvamandifanira kungoziva chinyi mega, but nekuti mashaya pfungwa imimi mutemo waakuzokuudzai kuti aiwa zviri reasonable, zvinonzi reasonably justifiable in a democratic society. Mutemo unoti kudini ndizvozvo. Saka mutemo unoti wakazopinda manje vanhu vachinetsana nenyaya yeumbimbi ndogauya handika kuda kuti chindini ndezvangu inini. Mutemo uchibva wazoti aiwaka nyaya iripo ndeyekuti kana vanhu vari mumhuri apa ningotsinidzira nemutemo zvataurwa kare. Kana vanhu vari mumhuri chinoitika ndechekuti munhu anoenda kundoshanda ndo mashandiro ake. Zvinobatika salary kupera kwemwedzi ndo inonzi direct contribution. Uyo asara achiaina achibika poriji achibikira vanhu vanheru achichinja vana achitakura nhumbu achidini hazvibatiki nesalari. Asi zvinogamuchirika kuti zvakangoenzana naenda kundoshanda kana kutopfuura. Saka inonzi indirect contribution. Saka koti kana yakutarisa kuti pavaviri ava zvinhu zvakamira sei inototangira pa50-50 kana ichitarisa macontribution. Zvikazoonekwawo kuti aiwa baba vanga varangwa neusimbe zvayo hapana zvavaita vobviswa pa50 voiswa pa35. Zvikazonzi kudawo mai vanga vasina zvavanga vachiita kana kuti vanga vasitoripo vanga vatombotiza musha ndopanozonzi okay tovadzikisa tovaisa pachinyi pa30% kana pai, but koti inototangira pai pa50 kuti kuna madirect contribution namaindirect. Saka ngatisarerutsa basa rinoitwa nemumwe nekuti it cannot be put down to dollars and pennies. Saka nemamazwi gono ndiri kuona kuti panapa
mutemo unenge uchidonhawo rute wakatarisa madzenga madzenga asina kurongeka ndo panozoya mutemo zvonzi vaunzei kuno tivabatsire handiti muri kuona but tikarongeka zvinofamba ndichiwedzera ipapo futi mutemo wouya kuzoudza vanonzi vaniko vachizoudza toti tsori ndotsi dziya marapa tsetsetse dzisingahwisisi vanobva vaudza kuti aiwa panyaya yemaintenance mumba tangotarisa kuti kugarisana kwenyu mukadzi nemurume maroorana there is a mutual duty to look after the children. Apa kureva kuti mese mune 50% duty equal yekuchengeta chinyi vana, ndingatoti 100 yekuchengeta vana, saka hapana mumwe anonzi anofanira kuchengeta mwana kukunda mumwe, hakuna zvakadaro. Izvi zvakutoreva kuti imiwo mai kana muriko baba vachishanda, kana musiri chirema ndizvo kamuna maoko namakumbo nepfungwa, munototarisirwa kunzi itei zvinhu zvamunobata namaoko enyu. Nyangwe baba vakaita businessmen, vakaita engineer, vakaita mari dzinoshamisa, imi muri kutarisirwa kuti even if you are not educated zvokuti ndine emarketer or ndiri whatever, batai mabhizinesi enyu, batai maprojects, tangai zvikwere, itai zvinoitwa kuti mari dini muite a contribution, muchiziva kuti I have a contribution that is required of me by the law towards this family and the well-being of this family. Tikati fambei futi kubva ipapo tobva tati mutemo wobva wati kune reciprocal duty to maintain each other. Kureva kuti mai muri kunzichengetai baba, baba muri kunzichengetai chinyi mai, ava zvitori pamutemo to the point yoti vanhu vanotoshamisika kuti baba kuda varetrenchewa, mai vakuti akuverenga nyama dzavari kupakura kuti hapana zvauri kunza iwewe panobaba, saka iwe unodya chinango chimwe chete. Baba vanogona kuzosvika pakuti kuda ndine mapiritsi angu andofanira kutenga, asi nekuti mazuva ano handina mari, uyu ndiye anoshanda asi haasi kuda kundisapota. Izvozvo zvinogona kuremera society kuti vanzwise kuti baba vari kutoendawo kumaintenance court kundoti mukadzi ngaadini ngaandichengeto, zvitori pamutemo. Ndo zviya zvevanhu vasina pfungwa dzavo dzavakuudzwa zvokuita nemutemo. Saka that reciprocal duty to maintain each other ndo iri kutobatana zvataura naElderstone kuti zvinhu kana zviri mumba ndezvemhuri, whatever source it's coming from. Ndezvemhuri ndozvinoita kuti zvireruke kuda baba varetrenje zvandambotaura mabasa ari kunetsa mazano pacovid, vanhu are being laid off, chii chiri kuitika, asi mimai makeke amuri kubheka ndo ari kutounza mari mumba. Saka madaro muchangondoisa mumacoffers muchibhengi chenyu ichocho, mongoronga marongero amaidini amaichingoita, muchatauri kuti ini ndindakudai, uyo ndiye anga achimbodai. Saka iri ranaka, iri ratsengeka gaviri, handiti ndizvoka? Alright, Vamaputi, you wanted to say something on this issue yeownership? Yes. Alright. Pfungwa yangu yanga iri kuda kubva pakuti dzimwe nguva chinotikanganisa idambudziko rekusaziva kuti takatangire mhuri, hatina kana mission statement, kana zvese zvekutaurwa navadara apa zvinhu zvinofanira kungova mumission statement yemhuri, kuti ndaroora mudzimai uyu kuti ndimuchengete, iye abvuma kuroorwa neni kuti tichengetane. Kune pfungwa inotagwa nevamwe vanopa matheme ekuti kwanzi to posterity, ndichireva kuti zvese zvandiri kuita pano ndiri kuita kuti vanotevera kusure kwangu vange vari pachinhanho chiri nani. Kana tichitaura in layman's term, tinoti munharaunda akauya kuHarare netsoka, akaenda kuchikoro asina boots, ini ndaenda kuchikoro ndichipfeka boots, zvikureva kuti vari kuuya sure kwangu kuda vachatoenda kuchikoro vachidhiraivha motokari. Ipfungwa yeprogression. Saka kana munhu ukanzwisisa kuti chandiri kutangira mhuri iyi, one kufufila role yangu semunhu pane vanhu, kuti tinofanira kuti dzinza rikure, number one. Number two, rakura kudaro tiri kuda kuti vana Maputi, vana Mbira 100 years from now vanhu vakaita sei. Kana pfungwa iyo ikagara matiri yekunzwisisa nawo, ndagara nemwe wangu apa ndaakuziva kuti zvandiri kuunganidza zvinotokubvisa mupfungwa yekuti yangu, because uri kuziva kuti iwewe une relay yawapuwa kuti umanye kubva apa kusvika apa. Saka either
ukaramba wakabata nguu zviri kungoreva kuti uri type yaya yekuti inosiya vanhu vachita type yekuti inomhanya relay yosiya vose asi yomhanya yodzokera sure kuti tangaiwo kwandakatanga ndo type iyo wauda unopa chimutu wongomutaurira kuti enda unochitorawo unochitorera kwandatangira but pawarana pati yako yerelay wamanya uchikwikwidzana nevamwe zvaita sekuti hazvisisina benefit kune vari mberi kwako saka ndopfungwa ndadangowedzera kuti pane zviri kutaurwa nevadare zvinenge zviri kusamaraiza pfungwa yekuda kuti uri kumbotangirei mhuri tinomboziva here kuti ndiri kutangirei mhuri saka the best remedy panyaya yekuti iko pfuma yaungana mukatora pfungwa yekuti iko ndizvedu mukaregera kutora pfungwa yekuti iko nguu ndizvangu munoita zviri nani ende munhu ane simba rekuti iko ndizvangu anoita rimwe zisimba magorone riri kuzviunganidzira ende achitarisa vamwe kuti havasati vasvika apa nehama hadi kudziona dzichisvika pedyo nani pedyo naye pfungwa iyoyo haivake mhuri nekuenderera mberi zvakanaka but imwe pfungwa yatatichida kuti titaure nezvayo ndeyekuti iko ndezvipi zvimwe zvinhu zvingangobuda zvakatenderedza nyaya yezvishandwa nemhuri ndezvipi zvimwe zvinhu zvatinongoonawo handiti isusu gono tinotaura kuti hatitauri nyaya dzemunhu ba tinodzidzwawo hedu tiri mumakombi handiti muri kuona nayo chaiko ndezvipi zvimwe zvamunonzwawo mumakombi zvakaunganidza nyaya yemhuri muchato pamwe chete nezvishandwa nezviunganidzwa what are some of the issues that are in marriage and money and wealth zvakangopoteredza yes ndofunga kungoitumbura asi vadare ndo vachatibatsira ndingangoti nyaya yemari ikai inyaya inopisa nekuda kwekuti kana pachitariswa pada vemagweta vanokwanisa kutibatsira advocate asi mune zvinyorwa panoongororwa zvikonzero zvinoita kuti mhuri zhinji dziwanzoparara mari inoenda patop ichinobatana nana communication but mari is one of the major causes dzekuparara kwedzimba saka zvichiita sekuti kazhinji hakuzi kuwanda kana kushomeka kwayo asi kumanejwa kwayo kuti iri kumbobatwa sei ndo panenge panozoita kutosorana saka ndofunga vadare kana tadai ndatumbura vadare wochitibatsira yatumburwa handiti zvimwe zvamuri kunzwawo zvakanangana nemari zviri kuita kuti vanhu vatosorane mudzimba umu chimbori chinyi imbotibatsirai totanga kuna vastole then touya kuna mai matsekesa ndaona you signaled kuti iko muri kuda kutaura yes ina handirege kutanga nestewardship ndokune nyaya yose mukaona mhuri kana yawo chiri kuita kuti vanhu vaite nguu iyi uye nguu iyi chindini ende jehovha in his wisdom akagadzirisa mafomula ekubvisa chindini chacho like for instance mhuri kana yawana baba vavhima mai varima vana vabatsira zvese zvaungana tine chatinoti kustewardship munotanga madzosera kuna jehovha chegumi now that attitude yawaita yekudzora zvegumi nezvipo ndeyekuratidza kuti pane mumwe asiri wewe aita kuti zvivepo saka mbiri yatobva kwauri wabvisa chindini Deuteronomy chapter 8 ndopiritsireka rechindini Deuteronomy chapter 8 17 na 18 yoti ndijehovha anopa simba rekufuma kuti iwe urege kuzoti simba rangu nemaoko angu ndorandiwanisa izvi saka ukaona baba achiri kuti ndechangu nesimba rangu iri haasati aziva kuti jehovha akakiya chero une mhasuru dzakadini chero une madhigiri akadini chero uri gweta rakadini hazvibudi hauna chaunounza because varipo vakawanda vakadzidza kuti pfura vasingachakwanisi kuunza saka chiri kuita kuti vanhu vakwikwirisane chekutanga ndechekusaziva kuti anopa simba remari ndiani saka muchaona kuti vanhu vachapedzera vakuda iyo
chaiyo mari ndopakuuya makakatano manje kupfuura mupiwe mari. And then Timothy obva ati the love of money is the root of all evil. Tikangoida bedzi tichatungana bedzi, asi tikangoziva kuti mari ituruzi inoshandiswa mumba, asi chedu kuwirirana nekudanana. Uchaona turuzi iyi inopfudzwa kuvana, inopiwa kumudzimai, inopiwa kuna baba, inopiwa ichienda even kuma next generations, nekuti inozikanwa kunzi mupfuri, muyeni, haisiyo ine nyaya. Alright. Saka nyaya yechindini ndo imwe yatiri kuona iri kukanganisa vanhu kuti vashandisavo vashandise mari. Ndedzipi dzimwe dzamunonzwawo mai Matsekezi? Ndofunga sisinyari vanobvumirana neni kuti mazuva elockdown pane zvakanetsa mudzimba. Tikatarisa baba vanogona kunge makaroorana, baba wachinyatoshandawo zvinhu zvichivaitira zvakanaka. Baba basa robva raita sei? Robva rapera. Baba basa rapera, mai ndo vasara vachi wabreadwinner. Mai vaivai kuti vachaburitsa mari sezvazviita baba, vakutanga futi kuti yangu mari. Baba vakusafa nekuti baba vachaende kupi? Vachaende kubata. Zvadaro mazuva elockdown vazhinji vakarasikirwa nemabasa. Baba vakabva vati pamwe basa rapera kana kuti chii, baba kana kuti dzimwe nguva vapowo mai kamari kuti vatangewo bhizinesi. Madzimai tinosungirira bhizinesi ramai rabva raenda kumusoro chaiko chaiko, but mai vakukanganwa kuti ndiwe pamusoro kudai ndiani? Ndibaba. Mai vakuzvikudza kuti mari ndeyani? Ndeyangu. Mukaona nyaya dzakadaro dziri kunyanyonetsa zvakanyanya kumadzimai, nokuti madzimai ini tikutaura semudzimai ndiriwo mubhizinesi, nezvandinonzwawo zvichitaurwawo nevamwe, anenge akutoti baba yokwangu uku vanotongoswera vakarara tumari twaunoya nato, asi vakanganwa kuti baba vaivaya kuti vave zvavari ndiani? Ndibaba, ndovavasimudzira. Saka ngatirege kukanganwa kuti tabva kupi. Tikati saizvozvo varume vazhinji, inofunga mukanyatsoverenga varume vazhinji zvinhu hazvisi kunyatsovaitira zvakanaka. Hakusi kuti dzimwe nguva kutadza kuronga kana kuti kudii, asi hameno zviri kungoitikawo kuti varume zvinhu zvavo zviri kungodona. Handiti zvevakadzi zvobva zvaita sei? Zvobva zvasimuka. Ndo pamunonzwa madzimai ari kukomplena kuti baba yokwangu hawanzi chikafu, asi dzimwe nguva unongochiona kuti baba vari kushingirira, zviri kuramba. Ende baba kuti vaite zvakati vari kungobondera, kuti vatange apa wabondera. Saka wodiko babao, asi kumboko vari kutsva futi. Mai vari kuti zvinhu ndini ndiri kuunza zvinhu, ndinda kutobhadhara rendi, ndinda kutoisa vana kuchikoro, ndinda kudaiwo, imba yatoparara. Saka tikangoziva kuti zvinhu ndezvedu, nyangwe baba vachiri kuwana, nyangwe baba vachishaya, nokuti pane nyaya chaipo ndepekuti baba wakashaya pane nyaya, asi kuna mai wakawana baba wachishaya paita nyaya, asi mai wakashaya baba wakawana hapana nyaya. Saka Sinyoro nemashoko ari kutaurwa aya, tabhopiwa futi periods rechindini, nemashoko ataurwa panapa, I think shoko ratingabate nderekuti misi haifanani. Misi haifanani. Saka izvozvo tikazviziva zvinotibatsira kuti tizive kuti nguuyu kauyu haafaniri kutombowanika, nekuda kwokuti zvakawanda zvinogona kuvhiringa iwewe wacho uri kuti ndeyangu, zvokuti unofuma mangwana usina. Vamwe nhasi une basa repamusoro, mangwana kunoita invention, inozva madisruptive innovations. Ava ndo vanoita zvema-innovations. Madisruptive innovation unofuma usina kana chipi. Muri kuona basa rako hapatorina hasi. Pawaidhiraivha tirakita yakudhiraivhwa nechimushini, yakudhiraivhwa nekombiyuta, ndo chakukohwa magwere ese mumunhu. Muri kuona nemunhu ari kutomwa hake tii yake ari muofisi ndiye ari kudhiraivha. Saka pataurwa zvakare naadvocate kuti tine hama zhinji vakaenda mhiri kwamakungwa, asi nekuda kwemamiriro ezvinhu ikoko munoona kuti zvinhu zvacho zvabva zvaita reversa jive. Muri kupaona. Saka kana angambe aripo akuchidairira kubva kune rimwe se hazvizobudi zvakanaka. Kuti ngoma yawairidza uri baba, handiti uri kuona uchiti ndini ndine zvinhu pamusha panapa, musanyanyotaura vakawanda. Kana ikazoridzwawo neuyu manje anesi kuUK, iwe uchinzi wakaita makombiyutas, but eji yako iyi haichaite kuno. Handiti uri kuona iwe wachigara manje, iwe wachigara manje. Saka muri kupaona here pamba ngoma iyo ikaridzwa namai unofara here? Handiti muri kuona nayo cheri kuno. Ichocho ndochokwadi. Ndafarira mashoko ataura napasta kuti
hanzi misi haifanani. Chokwadi chacho chiripo ndechekuti madzimai kazhinji takangozvarwa nemwoyo wakanaka, hatina utsinye kunyanyisa. Varipo vashomawo vakanzi apo nepapo, asi generally titiri vanhu raita nditikamaii. Saka munoona kuti but vakadzi mozaya inonzi hell hath no fury than a woman scorned, ndo inonyanya kutishandira iyoyo. Kuti iwewe pawaisimbowana mari waitichuchisa panopamba, taitamba nhamo, moza zvaita varume zvazvo kuti anodaiwo sochi zvazvo matrauza nemasaja hasisiko mazuva ano. Aita kukubudisira kudai akakufuratira wokupa chimari chacho kuti nevana vaitambura. Saka inini pandichazoita mari nini uchachiona. Ndo zvinenge ndozve zvatooma kuti ndodaona tomutaridza kuti right ngoma ndiyo aiva madziva ava mazambuko. Saka muchaona kuti kana muchiona zvichiitika izvozvo mudzimba, shuwa kutori kutsiva chaiko kuri kuitwa kwemunhu anga akarwadziswa kwenguva yakareba ka, zvozoitika izvozvizvi kuti pazoita maretrenchment, pazoita covid yataurwa iya, then ndoti ndauda kukutaridzawo kuti kana iwe usina mari zvinorevei, waakuda kuti kweshwa pano uchiti ndini baba, unoti baba kudini. Asi ndiri pane nyaya iyoyo, regai ndingowedzera ndichiti ndafarira vhesi rataura naElder Stoller remuna Zvirevo chapter 31. I think zvinotangira kuna vhesi 10 ikoko. Tombonza vakadzi vazhinji vanotaura kuti baba mazuva ano havasi kubasa, anditi apa ari kudhiraivha zimuhomba remota kudai osoko zimukwende remota achitosvika. Ende kazhinji vakadzi kana iri mota yangu ndoda kutoidhiraivha ineni, vashoma anoti baba dhiraivha yenyu. Ende dzimweongo vana baba havanyanyi kudawo kuzodhiraivha mota dzana mai kana kozi hamenoti zvinofamba sei dzitori nemazita dzimwe dzina mazita akanzi bei kudini we, asi vanhu vanga vachitozototi imota yani, imota yamadhamu. Saka pane madzimai vanoti kana vakawana mari, apa titombotaura kuti baba vaitwa retrenched kana kuti kwete. Pane madzimai anoti kana akaita mari anobva azviona kuti iye ndiye atoo baba. Ende maybe shoko rangu randingataura kunana mai vakadaro vanowana mari panguva iyoyo kupfuura vana baba, ngatinzwisise kuti iwe hauzombofi wakaita baba, nekuti kuva nemari kwababa is not what qualifies him to be the man. And kushaya mari kwake does not disqualify him from being the head of the home. Saka madzimai tinzwisise kuti titozama kuti tite baba ndebvu dzacho hatina, zvimwe zvombo zvese hatina. Saka zvinonetsa kuti uzviti iwewe ndakuda kuita baba noti ndakuita mari. Saka tibate vhesi rataurwa naElder rekuti izvona hanzi mukadzi uyu, she's the one who bent the midnight oil. Ndiye she was like the merchant ships. She got her food from afar off. Mburi yake yapfeka scarlet and what and aimukira mangwanani. Kuti she was a hard worker. Hatinyanyi kunzwa zvaita baba mufundisi, hatinyanyi kutongodzwa kuti vairemekedzwa kumatare, vanga vachiremekedzwa, vairemekedzwa, asi wataunza achishanda ndiani, ndimai, kureva kuti mukadzi, and zvozonzi and his heart fully trusts in his wife. Saka ukaona waita mari wewe semukadzi ine mumvuri chaiyo, ramba uchicheka baromita yemurume wako kuti is his heart still fully trusting in you. Nekuti kazhinji varume vakuitwa vana vadiki, yatova mukiu yevana, nekuti mai ndo vari kuwana matenda kumunicipality, mai ndo vanoshandira bhengi, ndo vari kuwana machinyi maloni kubhengi ema-employees kudini. Saka zvakatikoshera sana mai kuramba tichiziva nzvimbo yedu, kuramba tichiziva kuti aiwa chero ndaita mari inini, I am still a helpmeet. Ndokubatsira kwandiri kutoita panguva ino yakaoma iyi. Ndibatsireni ngotaura chimwe chekupedzisira. Ndafarira futi point yataura ndati ndingoitsinidzira yekuti mari mupfuri. Inowanzwa kuda muenzi kuri kunzi ndawana keshi chaiyo mufundisi, ndimbosheyawo zvandinoita.
ndinotora mari yeye ndoisapo ndotaura nemari kuti moro mari wakadii hako wanatsa wapfuura nepano asi iwe hauzi wepano iwe pano titori nemhuri yakakwana iwe usati wavapo ende pauchaenda tichasara tiri chinyi tiri mhuri handina ukama newe wauya uzoita zvawaita ita wauya uzoita zvaunofanira kuita ita zvaunofanira kuita udini upfuure uende never give money a higher position than it deserves aregai ndimbomira ipapo saka nemamwe mazwi munhu haadhifainwe value yake nemari yaari kuunza pamusha ukoshi hwemunhu chiremerera chemunhu chinobva kunani kuna Mwari chiremerera chekuti ava ndimai chinobva kunani kuna Mwari chiremerera chekuti ava ndibaba hachibve kuti iko vachinjwa kambani yakubhadhara nema-US aiwa handizvo zvinopa chiremerera kuna baba chiremerera chinobva kunani chinobva kuna Mwari saka tikapabata ipapapa pari very important vasitole then mai Matsekes advocate vaburitsa nyaya yatekeshera mazuva ano muchaona kuti kwane ma-mental health issues aripo especially kunana baba hanzi vakutaura vega macases edepression macases esuicide ari kunyanya kunana baba pane chivara chinonzi emasculation chavako kune agenda iripo yekubvisa ubaba panana baba neurume ndosaka muchiona nyika yakupromota madzimai stereki zvese zvaakuitwa girl power kumamovie uko the strongest Marvel character inenge iriko kumamovie is a woman anenge achinzi Captain America hakuna movie isina mudzimai anorova vese varume nevarume muchaona kuti musociety even kumabasa madzimai akuwana beta zvambotaurwa namama kuti vakuwana mabetter opportunities mabanks and so forth ndinemwe program yandiri kuita kuZimtrade yavari kungopromota madzimai chete muchaona saka muchaona kuti ana baba vari kuzama sezvataurwa bate zviri kuramba noswana usiriwo uri kupromota panguva yacho vari kutoti vatungamiri venyika vari kugona chaiwo madzimai saka munhu wese akutoti ngatichiisa madzimai ave vatungamiri but ana baba manje hatina kudhizainwa takadaro tichingotungamirwa takanyarara we stress and madzimai kana achifunga kuti kugona kuva nemurume waunodzvanyirira aunenge uchiwana kupfuura unenge uchigona uchipfuura waunozotora iyoyo chinzvimbo cheubaba it's actually bad because a depressed man will abuse anova abusive because anoda kuratidza kuti ndini murume saka adhi anopedzera akurova mudzimai kana kuti akungova verbally abusive a depressed man will abuse substances achatanga kumwa doro kana kuita madrugs because ari depressed a depressed man muchaona kuti achaita promiscuous because munhu auda kuratidza kuda kuzviprovera kuti ndichiri murume pane vamwe varume saka muchaona kuti achange akufamba so muchaona mudzimai akangwara anosumudzira murume wake zvosaoneka kuti ndiye ari kuunza ofuela ningi mhuri yake murume woita dignified oramba ari yemurume as long as the man is still in that position muchaona kuti mhuri iyoyo achava a better husband than akadzvanyirirwa unofamba uchidza vanhu kuti wekwangu ndakamupa stay soft akasoftiwa haana chaanotaura saka in other words according to Proverbs chapter 31 mai shanda zvine staira kusvikira murume wako akurespektwa kumatare ita zvinhu zvakanaka but ngazvirege kuita dethrone your husband agoita muranda wako agokambaira kuti awanewo something mukati meupenyu hanzi naadvocate panapa tine ruramiro yekutochengetwa nemudzimai ende mudzimaiwo ane ruramiro yekuchengetwa neni saka zvinhu zvikasvika pamusha ndizvedu tese tiri pamwe chete hazvinei nekuti umwe adzikira mazuva ano umwe ari kukwirira in terms of salaries and all that zvakakosha kuti iko tione kuti iko pamberi paMwari takaenzana baba vanoramba vari baba mai vanoramba vari chii vanoramba vari mai thank you very much mai Matsekesa you wanted to say something I've also seen kuvarume namboenda kuvakadzi asi izvo zvida kudzokera kuvarume varume ngatibvume kuti kana wadona alright kana waperawo mazuva acho iwayo That's a tough one. apanonetsa ipapo mai Matsekesa
tiendera mberi unoona kuti baba vangu aine basa ravo rakanaka kwazvo baba waiva nemuofisi ndiinjiniya handiitika but basa rapera nokuti zvinhu zviri kuchinjaka zvakunzi paishandwa navanhu 5 pane munhu 1 baba wodzoka kumba baba havachada kuita zvinhu zviri pasi ndo zvimwe zvinhu zviri kuchemedza madzimai mudzimba baba vari kuti inini ndandiri injiniya inini handingaite fama hazviti baba wakungomirira kuti mai vaya vachaita sei vachashanda of course mai vanenge vachishanda zvavoka asi baba ratidzei kuti aiwaka basa rapera ndakuchitotangira ipapa vamwe baba vakati hai inini handingaonekwi inini ndandiri headmaster ini ndozoonekwa ndakuisa musika wangu apa vakazviramba vakati aiwa hazviite sei hazviite but inini kwandirika kuti uri injiniya woonekwa waane musika uyu ini kwandiri hazvishamisi itori watotanga business handiapa wanga watori kubasa uchitonzi injiniya apa wakutonzi businessman saka watopa nechimwe chidanho kutotengesa musika handiti musivi yatokura but maziona kuti varume manjika havasi kuda manje vakungoti aiwa ndoda kungoramba ndiri injiniya shefu wangu iwowowo ndichitsvaga rimwe basa asi makore ari kupera kababa vane makore mangani muri pamba musiri kuenda kubasa asi pamba penyu apa pane space yekuti munorima gadheni mototengesa modi asi baba kuti aiwa zviti kuti ndingatakure tswanda inini saka ngatidzidzei kuzvidzikisira kana zvinhu zvadonha zvinhu zvotofamba you never know kuti pakutengesa mavheji ikoko wakutopedzisira wakutosaplya wakutoone fama wakudii saka mabasa mamwe aitarisirwa pasi tikatarisaka iye zvino ndo atopa musoro kudhara munhu waitonzi ukanziviya efama zvaitonyadzisa but izvozvo izvi zvakutotyisa aiti mazviona saka vana baba zvandandataura kuti bvumai kuti kana mapera ndo panachida kutaura totangira ipapo saka nemamwe mazwi tiri kuti iko maybe around the issues dzemarriage and money newealth creation kuunganidza zvishandwa izvi pane pamwe panogona kusvikiwo nababa pekuti iko zvinhu zvachingoshanduka mamiriro azvo zvaita sei zvashanduka saka point iyi ndinofunga kuti yakakosha kungobvuma kuti iko zvashanduka then wotoendera ende ndakaona kuti iko vanhu vamwari mungada unyazozvitarisa munhu ari kuswera miromo yakaoma munhu ari kuomera netai ari kuita zviya zvekuti iko ndanga ndiri pakati handidi kutombobva hausi kuda kuona zvimwe zvinhu zvinokwanisa kuitwa nababa kana kuti namai kuomera paya paunga uri not to accept change at all vanhu ivavo vari kutambudzika ende unoona kuti iko unenge uchibva mubuilding iri pamusorosoro panasa paya kumusorosoro kuya uchiuya uzotenga maputi pasasa panamai handiti because imuchikenini hausina handiti muri kuona nayo cheripo saka zvakakosha kuti iko ungogamuchira kuti iko zvinhu zvatoita sei zvatoshanduka ende munhu asinganyari rume risinganyari kazhinji munozoriona rabudirira kazhinji kacho saka mwari ngatikomborere batai tionere ndadenwa chaizvo nemashoko ataura ndazviona gono kutiko hamuchagoni kugara zvakanaka umaitinzwa ndofunga ipfungwa inokosha zvikuru kwazvo kwete bedzi kunana baba chero kune ava ndiprofesa kuyunivhesiti kavo vana vari kubva mumacolleges mauniversities edu munhu anokwanisa kungozviloka kuti ini ndakaita accounting chero maopportunity akamutarisa kudai hapana yaanoona nekuti anoti handizo zvandakaita izvozvo ndezvimwe zvezvinhu zvinotikanganisa kuwa monofocal kungobatikana kuti ini laini rangu nderemakombiyuta kunyange vanhu vari kuti aiwa tiri kuda makotopeya ende iwo unotoziva kwaanowanikwa handizo zvandakaita titengesa makombiyuta wozonyora kamukombiyuta mako kuti ndaendesa mangani saka rega ndingoti tichitarisa kubhaibheri pfungwa yataurwa pa I think it's very deep yekuti mwari ndichapa mufananidzo miri mwari pavakasika nyika plani yawo yanga isitomborina zvekurwara yanga isitomborina zvekufa kwemhuka kana vanhu asi zvakazoitika mwari havana kuramwa kuti well ino handizvo ndakaronga handizvo zvandakati this is beautiful zvakabhenda asi ndopaunozonza kuti mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwana komana ngozoenda kuna Philippians chapter 2 wotiona kuti zvikanzi iye Jesu haana kuona kuva mwari chiri chinhu chaifanirwa kubatisiswa asi akazvisiya ndokuchizviita muranda with a goal in mind kuti tidzokere paya
reinstatement yakatotora kutodzika Amen. kwamwari condescension kudzika kwake saka isusu kuti I think ifunga taifanira kubatisisa yataurwa ipapapa at the same time wana mai tisanyanyawo kubva taundura zenze rababa yechipiri vakomana vaya mukati mebhuku raKings vikanzi vakomana nguva nemaperembudzi vangu vari kutorwara vaitopiwawo chikafu nevanhu vari muguta bva paita hondo pamusoro peurwere hwavo muri kuona nyika yabva yakombwa chikafu muguta hamuchina tikanzi vakomana vakataurana vakati toita sei tikagara panapa tiri kufa tikapinda muguta umo tiri kufa futi hamuna chikafu vakaita an unusual thing zvikanzi ngatichiende kumasyrians vari kutotirwisa one of two things will happen either vachangotiuraya tagara we are dead very already or tichararame kana tikararama zvatoita vakatiuraya we have nothing to lose we are dead anyway and mwari akavakomborera zvikanzi chikafu chakaita munongonzwa imi saka ndiri kuona kuti they changed the strategy dai vakati isusu tinofidwa pano pacity gate pasuo reguta ndo patinorarama taane makore tiri panapa ende vanhu vese vemaperembudzi vanodyira panapa but situation has changed chibva paget up bhiza kana rafaka no matter how much you flog it the best thing chitoburuka wotofambako netsoka you make better progress than kurowa bhiza ndati ndiri kuenda nebhiza saka zvakakosha panapa tiri kuzoona vana vaMwari kuti iko kana umwari hwakakurura bhachi rekuve umwari ndokudzika kuve munhu kuti padzikinurwe munhu anga apinda mukati memadhaka ndiri kufunga kuti pane zvimwe zvinhu zvatiri kuomerera zvinozodzimara zvasvitsa mhuri padambudziko kuomerera pazviri kupedza nhamo yakavharwa chirega kuchema uri pagedhi paya rembare paya uchiti iko pakavharwa ini ndine kona iyi ndini ndaitoibata kona chinja uite zvimwe zvinogona kubatsira there's supposed to be always a plan B mukati meupenyu saka kune mabasa ataita anoshamisa dzimweni dzenguva haasisipo ende chimwe chinhu chinoitika ndechekuti ukatobva kubasa iroro ukanobata iri unotoona kuti ndakatorasikirwa iri ndo rangu chairo handiti muri kuona saka Mwari ngaatibatsire atitungamirire next tatichida kuti iko what are some of the challenges dzatinogona kusangana nadzo hedu kuwedzera pane dzatamboona idzi ngatiwedzere some of the challenges dziri kusanganikwa nadzo pakuunganidza zvinhu nekuzvichengeta tiri pamwe chete asi tisati tadaro vamapoti ingotaurai but fungisisai nenyaya pfungwa imwe inotinetsa stereki ipfungwa yekutadza kuplana for change sekutaura kwamboita wadare kuti change is it's something chiri constant chichatouya chete but because hatiplani for change tinowanikwa tiri on the wrong side ndachitaura nasisinyari mai manje this week vana vadzokera kuchikoro so ndakagara kumba ndobva ndagadzira excel sheet rangu rekuti kubva gore rino mwana wangu wekutanga ari mugrade 1 ari kuenda grade 2 next year uyu ari kuenda ECDA 4 years later aka kakanenge kaakuendawo ECDA ndobva ndaplota kuti allright kusvika gore rakati kusvika kuuniversity each year ndiri kuda mari yakati kuti zviite ndikaona kuti okay pane gore randakutoziva kuti iri gore iri kwakaipa because kuchadiwa yakawanda kudarika makore ani makore ose but as we are also kakawanda hatizviiti tichitoziva kuti saka ndofana kutsvaga yakawanda zvakadii now but as we are doing that tiri kukanganwa kuplana for this inevitable change ichatouya vanhu tinongoitaura tichiti maybe inguva yeretirement but you know the situation yatiri mukati maizvo so retirement sometimes is coming earlier not by age but by change of what of circumstances saka kana tikagona kupinda muframe yekuplana for change munhu akangwara anogona kuziva kuti okay ndine mhuri basa rangu nderekuempower mudzimai kuti asumudzire kana ndaakudona point number 1 number 2 ndeyekuti ndiri kuziva kuti Edmund uyu junior uyu
pagore rakati iri anenge ane makore akati handiti anenge apedza saka ndikatanga chinhu izve so 16 years later ndichamutambidza chinhu chiri 16 years old handizi kuti chinenge chakuita zvinhu zvakawanda zvakadii saka pasession yatanga chibva mukati mayo iyi one of the biggest problems dzandinoona dzinoitika especially kune maparents eage yangu ndekuti dzimwe nguva we spend more earlier or we postpone nguva yekuseva munguva yatiri pastor kune problem yezvikoro nekutarisa vamwe wedu ndogona kutarisa vamwe wangu ndoona kuti okay ari kuendesa mwana kuchikoro chinoita 1000 uyu chinoita 500 choita 600 primary years aya ndinogona kuspenda more money on primary education but remember mari high school zvazvimbotagwa zvezvekunzi misi haienzani opportunities dzine likelihood yekutodzika tichienda mberi than kudi kwira saka kana ndikatadza kuronga mashandisiro andichaita mari in the early years and even in the later years to balance these things out kuziva kuti ari kuenda kuprimary but achada kuenda kusecondary achada kuenda kuuniversity apedza there's a high likelihood yekuti achapinda munyika isina employment saka achada start yebusiness saka how do I as a parent balance these things out saka tikatadza kuronga izvi ndo pari kuzouya pari kutaura navo mwadare wekuti baba pavanga vachimhanya pekutanga vaitenga mabenz vaenda vachinodhoropa vana vaita madecision ekuti imi mai ndakutengerai mota yekunopika vana nekudhoropa vana chete but years later now he cannot do it in the same way obva apinda mupfungwa mutrap iya yekuti aroda kumaintaina the past life but yet is no longer able because haisi nyaya yekuti really there's something zvaifanira kuenda neimwe nzira inyaya yekuti akatadza kuspreada maresources kuziva kuti zvauya yakawanda yakadai imwe iri kuda kuinvestwa kuti irambe ichibereka imwe iri kuda kuiswapo so that ndisararama upenyu hwe$20,000 a month now but 20 years or 10 years later ndakurarama upenyu hwe$5,000 a month but kana yaita 20 for the next 10 years apo tazodzika taenda pa5 kana pa6 if I was to even it out I could live a $10,000 lifestyle ndasvika even ndasvika ku60 saka mamwe atiri kuti maproblem kusarongeka I think ndo pananda kusagara pasi tichironga zvinhu zvani zvinhu zvedu alright thank you so much yes ndafarira poindi zvisingaiti tikaverenga kuna Muparidzi chapter 9 verse 11 ndoya inoti for the race is not for the swift nor the battle for the strong anditi yoramba ichienda mberi asinozopera ichiti but time and chance happens to all men kureva kuti hanzi chataura kunzi what is constant in life is change handitika and what is also constant inguva munhu wese anopiwa nguva munhu wese kushanduko inodini inoitika saka mubvunzo ndowokuti iwo uri kumanaja sei time yako uri kumanaja sei change iri kuitika muupenyu nekuziva zvokuita nenguva yakafanira shuwa pano vamwe anoda kuendesa mwana kucrash inodhura zvisingaiti and yet you could actually invest that time uchidzidzisa mwana iwe before even age yachona handiti and then uzoona uko vanhu vakuomerwa basa rapera vana vasisina mari yeuniversity izvozvo ndinotozvigamuchira chose ndobva ndachipindura mubvunzo wamama mbobvunza kuti zvii zvimwe zvinenge zvinombonetsa maybe regai ndingotanga nokupa small nugget yemutemo zvimwe zvisinganzwisiswi nevanhu kana vachipinda mamarriages pandambobvunza ndachinzwa wangu vachibvunza kuti tiudzewo pamusoro pema-prenuptial agreements ekuti kunzi hanzi ma-prenuptial agreements chinyi tofanira here kuzviita zvinorevei maybe let me just put it this way chinonyanya pa vanhu confusion mazuva ano nyaya yekuti vanoona mamovhi ekuamerica kuda muno hamusati maana mamovhi akawanda ekuona saka hatizonatsonzwisisa kuti mutemo womuno wasiyana nemutemo wekuamerica mutemo wekuamerica unotaura kuti michato yese mamarriages ese anopindwa maari anonzi ari in community of property izvozvo zvinorevei zvinoreva kuti nini kana ndandine imba yangu nebank account nemari dzirimo ndosangana nababa nhingi vane dzimba dzavo nemota dzavo nemari dzavo patinongoroorana chete
zvanga zviri zvangu zvazvako zvanzi zvako zvako zvazvangu kureva kuti everything now it's common property between the two of you. Ndo mutemo uri kuamerica, asi mutemo womuno munyika womuno muzimbabwe opposite of that. All marriages muzimbabwe, michato yese inopindwa, it's out of community of property. Kureva kuti zvinhu zvanga zviri zvangu kubva kareko ndisati ndachata nezvazviri zvakewo zvinoramba zviri zvani zvedu, zviri separate zvake zvinoramba zviri zvake, zvangu zvezviri zvangu, zvinozoverengwa kuti zvazvenyu. Zvinhu zvamazounganidza pamwe chete. Apa ndiri kutaura mutemo, watambotooroyo kuti ndo zvinoreva mutemo kana vanhu vasingarongeki. Asi vanorongeka pachikristu chaipo vanotongoziva kuti shuwa tinobva tangobatanidza zvinhu zvese zviri zvedu. Mutemo unozoti paya panonetsana vanhu vakuita makakatano zvonzi but izvi zvakatengwa rini, zvotaiwa ndakatotenga nsandarohwa zvonzi saka ichi ndechani ndechako, ndokunge mutemo wazopinda. Chonyanya kuzonetsa zvino mufundisi ndechekuti izvona vanhu vanoti ivo kana vamumba shuwa ndinopinda ndine pfungwa dzakachena chose kuti ndiri kutopinda tichitoroorana. Obviously ndo zvatinodzidziswa kuma-bridal shower, varume I think kuma-bachelors kuti aiwa chitotangai kuvaka musha wenyu sezvataura naelder kuti muchitarisa for posterity. Ini ndiripo shuwa ndizvozvo ndozoona papa imwe nyaya yatakambotaura iya kuti yaushe baba ava vandiri kuti tikatenga imba kuda ndiri kushanda ndoti ndovaisavo handitika tichishuwa zvinhu zvese tichishanda nemhuri yedu. Vatoone imwe mhuri wokwavato kune imwewo nzvimbo vakatoitisa mumwe mukadzi vana vaviri vakomana pamusoro pazvo vanowanzotyiwa vaya kuti vanouya vachizoita bhesi pano vachitanga kunetsa. Ndo pamunozoona mibvunzo yobvunzwa kuti saka kana zvadaro ndinobvumidzwa here inini kuti ndichitanga kuita accumulate wealth yangu iri separate either to protect me from this man namashinaniganzi ake or to protect my children from the other children. Not kanda to discover kuti kune vaviri uko handizivi vamwe variko ende vachauyawo vachiti vanodawo kudini kuzowanawo something by right. Yes, they can come but what about zvandakashandira inini zvozonzi zvoparadzirwa here nemunhu wese. Ndo nhamo inobva yauya iyoyo kuti vanhu vakutanga kuita zvinhu muchiwande. Ndikatenga imba ndoti isai mutrust handitika kana kuti isai mumazita evana kana kuti isai makati. Izvozvo ndo iwawo ndo mamwe matambudziko anoitika kana papinda dzimwe nyaya dzekuti trust yekuti tiri kufamba pamwe chete tiri mugwara rimwe chete hapasisina iwe uri kuitawo zvako nepadivi zvinokufadza iwe zvechindini zviya. You are enjoying yourself but inowa kutozondikostaka apa wese hausi kushanda. All right. Saka according to the advocate zvinorema kuti tichingotarisa mari iri yoga ichinzi yauya handiti yauya namai yauya nababa nekuti kune humwe humhara patsetse hwakuuya huchitarisana nepfuma iyi zvakadaro zvekuti zviya zvataisitaura tichiparidzira kuti iko vanhu vanenge vari pamwe chete vachiita zvinhu zvavo vari pamwe chete mharidzo yacho yakushaya anoteerera because kumwe kwacho uko kune vana 4 vakaitwa tisingazivi handiti kumwe uko kune vana vakati toita sei nenyaya yakadai so todini mai vakutya kuti handisina security pasitori imbotibatsirayo mapazi aya zvaawanda tatakaronga kuti titogara pamwe chete tichiunganidza zvinhu tiri pamwe chete tatitarisai manje nyaya yatiri kutonzwa kuti iko baba pamuso wakarwara kune rimwe zimufana rakauya riine mandebvu kudai so richiti iko ndiri mwana wopani. I think chimwe chindini chino hazviri kubva kuna nguu futi but this time let me define nguu apo uyu nguu ndewe greed wekuda zvakawanda ende zvinowanzowanikwa kuna namuzvina business kuti ukava negreed zvekuti you become even a workaholic kushandira mari kumhuri hauchawanikwa ende hausi kuziva kuti uri kushandira mhuri ka ende mabusinessmen mari yowanda ende ikawanda uku kumhuri hausisiko hauchawanikwa baba havaonekwi pakupinda mamwe madzimai vako kubatsira kudya mariya uku wasiya kuvaka uku kudendere uku because
greed wabva wanyanya kuda mari stereki to such an extent yekuti you are pursuing more the money than thinking about the family. So mabusinessmen wakawanda unoona wakupedzira wava more absent from the family kubva kwanyuka mamwe matentacles manje kwane imwe mhuri uko because ndokwaunoshanya wakavhura rimwe branch ikoko kwane imwe saka vari uko varifunga kuti vari vega muri kushanda mese havasi kuziva kuti kwakubuda zvimwe zviri kuitika havisi kuitika unana baba chete. So what I'm saying is that chindini ichi chinoputsa mhuri but mhuri ikawirirana kuti you know what, it's more important for us to be a family unit than to get more money. Greed iyoyo ichaita kuti mhuri ichachengeteka even to, avoiding such things as other extra families anonyuka nekuti members of the family are pursuing money and neglecting dendereri kubva kwamuka zvimwe kusaidi. It's also an element of greed. Thank you so much. Patiri kuenderera mberi, chimwe chandanchida kuti tisabve pano tisina kutaura inyaya yatibata yekuvaviwa nemari. Kuti iko marika munhu mari inenge yaakuvava zvakadaro zvekuti iko musi wandinoiwanaka ndozozorora yapera. Handisi muri kuona naye cheripo. Aiwa, ngatitaure izvi zviri pachena. Padare rasinyoro nagono tinoputsa hari dzese. Hapana dzatinozorespekta kuti iyi haichaputswei. Handiti ndizvo here? Hakuna hari inofanirwa kusara isina kuputswa. Pane nyaya yekuti iko kana mari ikangowanda chete munhu ari kutotsvaga kuti iko ndoita sei kuti ipere. Ende kazhinji vanana baba vari kubva wawedzera madzimai, vanana mai hameno kana vari kuwedzerawo varume. Chii chiri kuitika panyaya yekubvunda munhu wabata mari? Ndokumbira wakupinda tibatsireiwo. Hai, inyaya yenhamo. Just a point. Yes. Inyaya yenhamo mufundisi. All right. Poverty mentality. All right. Moziva zvazvo kuti ndazviwanirei. Apa muri kutaura zvenyu kuti ndovaviwa kuti ndoishandisira papi ndodini zvokuti hanzi benzi nemari yayo vanokurumidza kuti nai kuseparata. All right. It goes beyond kungoti ndoitei nemari iyi veduwe ndodiko ndotenga mota dzakawanda sei. Ndezvekuti ndozivisa sei vanhu kuti ndazoita mari inini. Paita keshi handingangoiti zibango remba iri vanhu vakasadini vakasazviziva ndopamunozwa vanhu vanotora mapicture ekuti ndine bhutsu dzakawanda kudai ndakazotenga zvikazodaiwo so zveswa pamainstagram nepasocial media ndopamunoona kuti confusion nokuti unototi patopinda chimwe chikonye ndisatani chaiye ndona kudaro inini mweya weshina chaiwo unoti kana zvataura naelda kuti pana ndi First Timothy 3:16 I think inotaura kuti for the love of money is the root of all evil. Ukangona mari yazokunakidza yahama yako yakupfekedza bhachi ziva kuti watopinda watsvika pamatambudziko. Ndinoona ipapa ndichiwedzera apa panyaya yekuvaviwa nemari. Ndinoona kuti vana baba vedu ngati pachiafrican handiti pane maclients andombodhila nawo varungu vazhinji ndakambodhila nemaclients akawanda vaita zvemaprazi invariably without exception mufundisi pasina kana one anonzi ava chete mukadzi nemurume vari pabusiness vari pamwe chete. Mukadzi ndiye anenge ari accountant, murume ndiye ari kudhila nevanotinha mombe. Vana ndobve zvachitaura zvekuti vana vanobva vatotanga kutokura iri eculture yekutoti vana vari kutodzidziswa farming kubva ane 2 years. Vese vatinoona vachibudirira vaya vakatangwa vari vana vadiki. Zvino muri kuti toda kurera vana havangorerwi nekuendeswa kuchikoro. The primary educators of vana are the parents. Saka izvi zvokunzi tiri pabusiness, muri kuita business muchiitira for the next generations. Ndofunga nombopota ndichitaura kuti Mwari in fact paizviintroducer kuna Moses kubhuku raExodus akati ndini Mwari
waabrahama naisaki najacob kureva kuti kana mwari achikomborera zviya zviya haangotarisi iwe chete nedumbu rako ari kutotarisa nevana nevazukuru nevana vavazukuru saka pfungwa idzodzo ndonasa kuti hameno sinyoromka dzinenge dziri kushota kutarisa zviri kumberi nekuti iyo nyaya yekusada kubatwa nokuti zvamati kuvaviwa nemari kana mari ikangoti wande bhizinesi rikati itei ndakutotsvaga mumwe sekretary yelobon ndaakuda kutotsvaga imwe mhuri kuti ndonoti kandikaita mwana neuya anobuda akaita sei ndo zvinoita kuti tisada kushanda namadzimai edu vana mai ngavagare kupi kumba ende challenge yavapo yatinoona isusu ndeyekuti baba shuwa vanongonzi prostate cancer dzimwe ngona kuti vaita accident handitika mai vosara with no clue yekuti bhizinesi rababa ranga richimbofamba sei ende kuti ndorisimudza ndoindepi so people are drawn back into abject poverty and yeti ndima muchidhiraivha mabango emota muchifinanza chero dzimwe nguva mamwe maprogram anofadza but ona kuti nokuti mukadzi is not part of that program she's not part of the future of the company and ndo panobva papararira nyaya yacho ipapo right ndangachida kuti iko vastole mutaure then tozouya gono vambotibatira titsengerei gaviri raputsa misha mizhinji kune vanhu vari kutadza idi shuwa haagoni kugara handiti muri kuona atori nechinango anotoruma mazino kuti iko handirari kusvika mari iyi yapera ende for sure inongoti bhuruwara vodzokera kuurombo hwavo then ndo paanoti pepo ozoita munhu kwai handiti muri kuona but kana mari iripo mari ikauya chii chiri kumboita kumabusinessman you are a businessman I think tinoiti new money mentality. All right. New money inovava kune vasati vaijaira. All right. Musaona kuti vanhu vatema kazhinji tanga tisachajaira kubata yakawanda. All right. And inoti kana yasvika so panoita kunge kashavi kekuti ikurumidza kupera ndosaka vachitaura about the tale of the lottery winners. All right. Anoihwina obva angoipambadza zvisina basa unokuti nemakurokoza akangoibata kutsvaka kuti pari kutengeswa chinyiko saka idambudziko iroro rekusanzwisisa anotengera mombe makabheji ekudya salad imwe mantra yandofamba nayo inonzi sunga dumbu mbeu haidyiwe nawo zvazvinoreva ndezvekuti kusaziva ramangwana kuti ramangwana richasvika ukadya obva wadya zvese kusvika zvati pfu nekuti uri kuvaviwa hapana chiri muvhu mangwana uchaita nzara joseph akatidzidzisa chidzidzo chakanaka zvikuru paakaoneswa paya mombe dzakaonda nedzakafuta 7 years of plenty 7 years of famine munin'ina wangu amboitaura nyaya yekurongeka inyaya yekusaziva kuti kune ramangwana rinofanirwa kurongerwa chandinoudza vana vangu ndinovapa mari every month and then pane maperiods andinovapa end of year big amounts kuti vatenge zvavanoda vakuzvitengera mbatya ndovaudza kuti mari chitomboipaka otanga wafunga kuti uda kuitei otanga watsvaga mapuraizi ezvunhu haikona because kana ukatsvaga mapuraizi unayo apa chaunotanga kuwana unekuti ndipe ichi the next thing wakona kuti yapera mari saka kutomboipaka kuisiya iri kumba oirongera and then otanga kushopa anonzi Robert Kiyosaki mumabusiness anotaura ari muproperty business haatengi property kusvikira aona 100 properties achinocheka kuti iyo imari saka mari iripo yakagara anayo asi kusvikira akuita kunge asisina basa nayo because achiri kungocheka and then kana azogadzira ona orodzoka kutable oona kuti zvakarongeka ndezvipi zvine saving chaiyo ndezvipi unenge wadzikama saka chandingataura kuna namazvina business especially varinotanga new money mentality ukaona chiflashwa ndeyekutanga nyowani because wealth very wealthy chaizvo vanozviziva kuti 7 years of plenty does not mean a lifetime of plenty uchauya 7 years of famine saka kana waiwana chitomboisiya omboiignora omboiita unge haipo ogara kusvikira
kuvhaviwa kuya kwambopera mozoirongera but usakanganwa kuti unofanira kusunga dumbo nekuti mbeu haidyiwi. Thank you. Mai Matsekesi. Pastor Then- vasati vataura. Pastor vasati vozotaura gono. Indonoti nyaya yekuwawiwa iyi nyaya hombe ndeyekuti kana vanhu vaane mari vakubva pana Mwari. Alright. Saka the moment yaunongoti vabva pana Mwari chete nokuti chaona kuti vemabhizinesi ava dzimwe nguva anenge akuti nguva handisisina yekuuya kuchechi akanzi wasitole muripo here nhasi handipo vakumhanyidzana nebasa ravo. Saka the moment yavanongobva pana Mwari chete ndopavakutotanga kutoita mhuri dzipi dzamamuchataura nokuti mari yawandisa vakutsvaga wekudya nawo. But kana uri pana Mwari uchitya Mwari unonyatsoona kuti zvandakuda kuita izvi kaizvi hazvizivi izvo. Saka ngatirambei tiri pana Mwari nyangwe mari yacho ikawanda sei kuti titye kuita zvakaipa zvinova zvinozovhiringidza futi mhuri yedu. Nokuti the moment yatinongoti tasuduruka taakuti nguva zhinji taakupedzera kubasa redu nguva yaMwari vasitora vachaoneka kushawa pavo watobuda kuti mugurupu handisisi mabudirei rizini yaisha yavataura haisi kunzwisisika but ukada kuzodzoka kumashure noti rizini yechi yemari basa ravo rakura zvaMwari havachaita sei havachakwanisa. Asi vakabhalanisa kuti kuna Mwari variko kubasa kwavo variko muchaona kuti vachatya kuita zvakaipa ende mari iya ikavava vachadzoka nayo mukereke kuti weduwe mari yandowandira madi kugadzisa kona yakafa panzvimbo yekuti vanodya ukoko vakungota ikaperera zvayo muno muchechi haina kana basa ngaiperera zvayo mumba yaMwari. Saka ngatisabvei pana Mwari. Ndakaudzwa kuti iko hanzi iko nhasi gore richitanga iyi tikapiwa tese muzimbabwe muno topiwa tese 10,000 US hanzi panozonopera gore vagara vasiri vemari vanenge vazisina vatoigamuchidza kune vemari handiti muri kuona nayo chiripo. Saka that culture yekuti ugare nefuma that culture yekuti ugare nemari mukati meupenyu hwako katori kanhu kanoda kunamatirwa nekungobviswa zenze remanyawi. Munoziva bhasikoro ukadada naro pachigayo ndo paunopunzika handina kuti sei handiti muri kuona ndo paunongopunzika. Saka zvakakosha mukati meupenyu kuti mbuya vangu vaiti kana uchinge watambira fugajira. Zvairevei? Zvaireva kuti kana uchinge watambira spend a night thinking about how you can use your money. Handiti muri kuona kana mangwana acho aya hanzi ndo paunozoronga kuti totenga chakati nechakati. Saka toda kuti gono imbopindai panyaya iyi. Yes, tinotenda zvikuru pari kutaurwa nyaya yakasimba. Munoona kuti ndakaona pasocial media paine mumwe akanyora akati married African men have done more for single women than all the governments and NGOs put together. Vana baba vemuno muAfrica vashandura upenyu hwevanhu vari single. Yes, kudarika hurumende dzese nema-NGOs akabatana. Varume vari kudoneta. Saka pfungwa yatiri kutaura panapa munoziva ndaifunga kuti pane imwe nyika yatakavakidzana nayo kwandakanzwa ichitaurwa nezvayo kuti vakangotambira chete munotoziva kuti Monday Tuesday mutowavaverengi maybe kunana Wednesday ndo pavanozodzoka vachoboka. Ndikazoonawo zvakare kune rimwe purazi reimwe hama yangu kuti it's same story yekuti vanzi kana watotambira munotoziva kuti hapana basa munoronga for the vachadzoka vakuona kuti basa rakakosha muri kupaona. Saka zvinhu zvinotoitika sezvataurwa kuti new money mentality and so on. Saka ndinofunga kuti nemamwe mazwi tinoitorawo zvakare kuti inyaya yefinancial illiteracy. Kutoti toritori illiterate panyaya yemari kusatoziva kuti mari
chii inomboshanda sei, Alright. because inotori nemitemo yayo. Alright. Zvakadaro zvokuti zvakafanana nechikafu. Chikafu chakanaka chinototivaka, chinodikanwa pamuviri. Asi usakaziva mutemo wechikafu, munogona kutopinzana muguva chaimo nechikafu. Alright. Muri kupaona? Same thing nemari, inotorinewo mitemo nemiko nezviga zvayo. Saka kazhinji chatinongotaura bedzi ndechekuti sinyoro indiri kungoda mari. Muri kupaona? Ndipei. Haina handisida nyaya dzakawanda, ndipei mari. Handitomborina nguva ipo pano. Kuti utsanangure kunzi aiwa mari inoshanda, zvimwe ini problem yangu inosorovwa kana mandipa mari. Zvino vamwe vakataura vakatika money is like sea water. The more you drink, the thirstier you become. Muri kupaona? Saka zvinoda kuti titidzidzei zvimwe zvine chekuita nemari. Muchaona kuti kune vanhu vakawanda sezvambotaurwa yokuti they come vane mastories akadai. Tinongodzwa zvichinzi vamwe from rags to riches, but pano vamwe vasingapereri pariches. They come from rags to riches back to rags. Muri kupaona? Nekuda kwekuti tinenge tisina kunyatsa saka nyaya yefinancial literacy, kutodzidza nezvemari chaiko chaiko, unfortunately isubject isingatichwe muzvikoro. Financial literacy is not taught in our school, in our schools. Zvinongodzishanda wane basa rinokupa mari. Asi kuti mari chii? Inoshanda sei? Mitemo yayo ndeipi? Izvo hazvidzidziswe. Hazvidzidziswe. Saka ndo zvimwe zvinotipinza munana taisirewa, asi hazvizopereri pamunhu uyu. Imhuri yese inokwekweredzwa kupinda mudambudziko. Muri kupaona? Yes. Saka zvichinobatana nekuti dzimwe nguva zvinosvika pakunoti munhu anonokoromora zvikwereti zvisingatozikanwi nevamwe vemumhuri. Vanongoona vanzi chikwereti mpi. Muri kuona? Ndezvimwe zvinoitika zvinokanganisika panyaya yemari. Alright. Tinotenda chose vamaputi. Yes. Zvinoita sokuti muchato unoita a safeguard pane machallenges aya. Ukachuza kuti wewe chandawana ndoya nacho kumba, umwe wako anogona ari sober minded enough to remind you of your visions. Remember, your spouse is most probably the best person to carry out your vision. Even iwe usisipo kana kuti uripo anogona kutomira akatogada achiti no, isusu kwedu tunoita zvakati, because your spouse understands it better than anyone else. Ndimi munoti paya maakurara munodiscussa mapillow talk. Ndiri kufunga kuti ndoda kudai so, ndiri kufunga kuti ndoda kudai so. Vanozvinzwa, you pray about it, your spouse prays about it. Saka even after wanamata, iwe even wakanganwa kuti takanamata paya nchiti gore rino ndiri kuda Hilux wakomana. Handiti yazouya Maria iya that spouse can remind you, remember we are saving for the Hilux we want, handiti. Or even to remind you to say maybe it's too early for the Hilux. Tadidi tamboitawo mbichana kuti because tikaitenga izvozvo Hilux handifungi kuti vhiri toritenga nyangwe taitora nemari yatinayo. Saka I just wanted to bring in that issue now to say kuti as we discuss this tinoda kuti tive reminded even of this marriage union that we've been given. Kuti mukuwanda kwayo nemukuvava kwayo mari nditika be reminded to come home. Mataura mchiti kana waiwana hanzi chimbofuga jira nditika, meaning to say spend some time at home. Jira rere is symbolic to say go back to your ground zero. Anditika udzoke kusober mind yako and then move forward with that. So I also just adding kuti the lack of a vision. Because life is not about money. It's about where tuda kuindepi. Money is just the two. And that will help us to say, okay, we are buying this nguva ino tichafamba ishatibetsera kuti tinoona zvimwe and so on. But kuti tiri kutombo indepi is what will help us mangwana tizive kuti kana yauya manje. You know, like this engineering, you need to know how to solve the problem. Then you can pick the correct tool. But you can go with the whole toolbox. Kusvika engine mkumongo stole wanti dana kuti yakupras engine tractor yafa. Even if I carry the whole toolbox, if I am not equipped, if I don't know kuti head ida kusunungurwa ida kudi,
the toolbox will not mean anything. Right. Saka ndofunga ndo zvimwe zvinogona kutibetsera. Alright. Saka kuve nevision zvinoita kuti mari inouya iuye itori nemazita. Yes. Handiti ndizvo here? Zvirongwa, Ehe, yeah, kuti iko iyi iri kunanga kwakati, iyi iri kunanga kumunda, iyi iri kunanga iri kunanga kuchikoro, iyi iri hapana mari inongosvika ichitoshaya kuti nai vedu toita sei panapa. Handiti muri kuona nayo cheripo. Ehe, saka ndo kukosha kwekuve nevision. Nyari, you want to say something Ndichiwedzera before ipapo. we go on to close? Right, ndichiwedzera ipapo, I think shoko ratingatosamaraiza izvozvo ndezvekuti have a budget. Alright. Kana pane vanhu vanonetsikana nekungorongeka, ndisu vanhu vatema isusu. Pane vanotaura kuti hanzi munhu mutema akanyanyisa kurongeka stereka anorongeka kusvika paweekend. Alright. Vaya vari more sophisticated kusvika pamonth end. Alright. Vanenge vazoshamisa vaya kusvika paChristmas. Alright. Saka vanhu havanyanyogona kudini kurongeka. Ndezvamutoti have a budget and keep to the budget. Handiti semhuri vanhu vanofanira kuva vanodini vaneta budget. Ndobva ndabata nenyaya yekuti zvimwe zvinonetsa vanhu ndezvekuti vane zvikwereti zvakawandisa. Iyoyo inondosvika ichidya budget, kunyange ukabhajeta ukadii pachitori nemunhu akatomirira mari iyoyo ichauya iyoyo, budget renyu you always be out of budget or off budget. Saka zvikwereti zvinoitika mudzimba, vanhu ngavazive zvikwereti zviripo. Pasandokweretwa mari padivi isingazikanwi neuyu, inoti zvinongozonzi ndiwe murume wacho kana kuti ndiwe mukadzi wachona, saka tipei mari. Chandambotaura zvekuti unozona sherifa akutouya kutotora zvinhu masofa chinyi makunyara, vanhu vakawanda vanoita through that vasingazive. Ndichibatanidza ipapo zviri kutizivisa vadiwa vatariri kuti kana mune property dzenyu dzamuinadzo dziya dzinonzi matitle deeds, handiti kana property dzese, even macompanies anonzi anorejistwa kwaregistrar of companies, registrar of deeds, please isanai mazita ipapo. Mese muri vaviri, iwe kana uri mukadzi iswa zita. Chero zita izvozvi riripo rariri rababa vakaiswa muna 1993. It's very possible mukaenda kumagweta vanonzi maconveyancers vanokubatsirei kuti zita ramai ridini riwedzerwe. Nemhaka yei? Nekuti kana potorwa chikwereti kubhengi uchinzi kuridiwa mashuriti aya, vachatarisa vane mazita ari patitle deed. Imi amai muchashedzwawo kuti muri kubvuma here kuti imba iyi isungwe pachikwereti chebhengi. Muchaona kuti chero imba ichitengeswa, handiti rega ndingopedza pane yekuti kana yosungwa imba, iwe uripo uri kutoziva, unotonziwo usaine as a core principal data. Saka hapana zvinhu zvichaitika concerning this house zvausingazivi because zita rako riripo. Chechipiri, ndofunga takambochitaura kuti mutemo wedu isusu wenyika unorespekta maproperty rights kupfuura mamatrimonial rights. Mamatrimonial rights anoti mapersonal rights pakati penyu imi chinyi vakaroorana. But kana une zita riri patitle deed unokwanisa kutengesa hako nyange wakaroora, unokwanisa kutengesa hako nyange wakaroorwa, so long riri zita rako chete riripo. Saka mutema unoti we cannot interfere with property rights. Iwe kana uri mukadzi wagumbuka kana kuti murume wagumbuka kuti property yatengeswa, unogona kuenda kukoti wondoti murume uyu ngaandipewo portion yaakatengesa, augona kuti kansela ichinyi agreement of sale. Handi maibata. Saka zvakatokosha kuti iwe umeke sure kuti uripowo kana uri murume kana uri mukadzi. Ichocho chinhu chinenge chakatinakira. Ndopedzisa ndichiti pane vamwe vanotambura nenyaya yemari dzinowanikwa improperly. Alright. Muchaona kuti kana mari yauya improperly, pane vamwe vanoita zvamadhira akawanda stereki. Iwe uchitozviziva sure kuti murume wangu ari kuwana mari nerweseri nekuda kwebasa kwaari kushanda. Kune mamwe makambani anoita kuti munhu ave ari pamberi pokuti anopiwa mari. Mari idzodzo dzinonetsa kuritena tithe neoffering, mufundisi. And dzinonetsa futi kuti I'm going to out my husband or my wife.
nekuti ndo zviri kukuraramisai. Yoitwa sei uchitoziva kuti murume wangu mari dzaari kuwana idzi hadzina mwero idzi, kana kuti mukadzi uyu mheno kumabasa avo anombopiwa zvioko muhomwe, zvofambiswa sei uchitoona kutoti mari iri kutopinda mumba, iri kutopinza vana chikoro shuwa, iri kubuda ineweyo kuti Mwari haangambofari nazvo chose. Ndozviita extricate how, ndozvivhomora munyaya iyoyo sei, asi I'm also in marriage. Mazimari ari kuuya akasimba pasitoli, but muri kunyasoona kutoti iko kubasa kwavo uku pane vanhu vanongoenda navo parutivi, kana kuti iko ndive mutemo, but pane vanhu vanozongouya vachivapa mari kumba, vachivatambidza mari. Vemabhazi vanongouya vachivapa maenvelope, vane makombi avo vanongouya vachivapa maenvelope. Pada ndive mutemo, pada vatongi mumakotsezi mhosva, but uri kungoona pari kuuya mazemvelope ari kungo asinei nesarari. Todiniko mukati medzimba dzakadai? Ende baba vanenge vachitotaura kuti iko ndo mari yakandidzikamisa. Ende imba mune matoonayo amene kumalifi suburbs uko, ende imwe inenge yatone foundation kufama matogadzira panogara zipambu paya zviri kuto, but mari dzacho mawira hadziri kuita. Todini? Yes, I think ukama hwakakosha pakati baba namai. We are also each other's keepers. The spouse must never keep quiet kana mari dzichingoya dzisina mwero. All right. Chakauraisa mhuri yaAkan hakusi kuti ndivo vakaba, but vakanyarara vachiona baba vachiita zvavaiita, saka vakadziya moto embavha. Saka zvakakosha ndezvekuti tinofanirwa kudzorana. Chisina kuchena, mari hainzi haina kuchena, mari haisi dheti, chiri dheti munhu. Ende kawiro kayaita munhu ndeari dheti, saka ndiye anoita kuti iuye kwaari neudhetiness hwake. Vasiri dheti vanoibloka kuti iyi yakadai haina umwari handiibata. But chisingazikanwe nanamai vamwe kana kuti anababa vamwe anenge vachingogamuchira ichiuya vachifunga kuti zvicharamba zvakaringana, ndechekuti havazivi kuti mari iri dheti haigari kana isina kupuhwa naJehovha, inoenda bedzi. Bible kuna Proverbs 13 verse 11 I think inoti wealth gained hastily will dwindle. And akawanda mavhesi anotaura iyo ichiti mari isina kuwanikwa nenzira kwayo ichabuda, ichaenda bedzi kana Jehovha asina kuifarira. Even Hagai inotaura iyo ichiti muchaunganidza ndichafuridza, muchaisa muhombodo asi hombodo dzine machini dzakabvuka. Saka zvingaita kunge muri kubudirira nguva idzodzo. And Satani haakupi chikwereti mahara, kana ari kukupa mai mukanyarara mari dzichiuya muchifara muchitenga dzimotikari nemahembe nebhutsu, pane paichazoenda. Israeri paikabuda muIjipita yakatobuda nevamwe vemaIjipitawo, painenge yakuenda ichaenda neimwe yenyuwo yanga isiri pamwechete neiyi. Kana yakuzoenda inuchaitora nevana venyu vamwe vaIjipita vamwe mamixed multitude vakatozoendawo wilderness, nekuti Mwari kana akutora zvinhu zvake vana vake, kana zvinhu zvakuenda kwazvaifanira kuenda zvichaenda. Saka we just need to be careful, we are each other's keepers. Baba kana mai ngavaziviswe kuti iri kubva kupi, zvinofamba sei, because zvasiyana nezvataita, and then vodzorana kuti no, izvi zvazvina umwari izvi, ngatisiyane nazvo. All right, thank you. Ndanga chida kuti iko gono mukande shoko tione kuti iko tapendera chiitiko chedu zvakanaka. But ndakaona kuti iko gono vasati vataura hamuzivi vanana baba nana mai kana muri pamwe chete, especially munyaya dzemuchato, hamuzivi simba ramuinaro samai kungotaura kumurume, nyange akataura kuti aiwa saka uruda kuti zvikwereti zvacho ndizvibhadhara sei, saka uruda kuti iko imba iri kuku ichiita sei, unoziva kuti nyange akapopota sei, asi ukataura zvakanaka kuti mari iyi yakasviba mumwe wangu, uramba wakamira pashoko iroro, zvinodzora umwe wako. Angaende hake, angarambe, asi zvine kakudzora kazvinotoita, kunyange uri murume, kunyange uri mudzimai. Tinotenda. Kuwedzera ipapo, Zvireo chapter 15
inobva yataura vhesi 16 ne17 zvikanzi zviri nani kudya nezvishoma. Imwe yacho inobva yataura kuti zviri nani kudya nemiriwo. Zvikanzi paine better a little with the fear of the Lord than great wealth with turmoil. Better a small saving of vegetables with love than a fattened calf with hatred. Saka zvikanzi zviri nani kuti mhuri ingonangana nezvairi kukwanisa nezvainazvo panguva iyoyo pane kuti tirarame upenyu hune nyaya dzimwe dzakapoteredza nekuti pane zvazvinogona kuzoita kumhuri. Ndofarira mharidzo yapastor Rusukira yavanoparidza pamusoro paEsau naJacob ichinzi iwe wakurumidza kuzviwana sei, mubvunzo waJacob, mubvunzo waIsaac kuna Jacob, kuti ndiwa watobata wakurumidza sei, ndoziva kuvhima zvinositora nguva. Saka mubvunzo wekuti unofanirwa kuti tifunge nezvawo, kuti iwo ndopo watovapa ese maproperties ndeakwaya. Kune vamwe vakashanda muno vakangobuda muHarare nebhasikoro, asi iwo pawasvika wakurumidza kuzviwana sei. Asi munoona kuti nyaya chaipereri pakungoti akawana yakazopera munhu akuti tsoka ndibereki, muri kupaona, akazonogara kuexile hamene kuti makore mangani nekuda kwezvanga zvaitika. Saka zvine zvazvinozoita kumhuri yese, zvine zvazvinozoita kumhuri yese. Saka ndofunga kana zvakaringana kuti ningotaura mavhesi mairi ekupendera. Saka tinoona panapa bhaibheri rinobva rataura, rega nditangirire panapa nekuti zvinobatana nezvitanga tichitaura pana Deuteronomy chapter 32 kubva pavhesi ya15. Mwari vanotaura pamusoro peIsraeri ichipiwa zita rekuti Jeshurina. Tikanzi Jeshurina akazokora, akawa mukobvu, akava namafuta, akapfura, akakanganwa Jehovha Mwari wake. Muri kupaona papasina problem Jeshurina achiri homwe yareruka, pangari pombi yadonha ari kuguta utonerwa, papasina problem. But Jeshurina akazokora, akawa mukobvu, ndobva dambudziko akava namafuta. Muri kuona akukora kwacho hadzi akakora, akava mukobvu ndokuve nemafuta, anga akasimba murume uyu. Muri kupaona zvikanzi zvakazoitika ndokubva azokanganwa Jehovha Mwari wake. Ndofunga mhuri angatokanganwa nezvakudai. Muri kupaona. Saka Mwari vakati ndichakuturunura kubva ikoko kwauri ikoko. Dai Mwari vatibatsira kuti tichiita zvose zvatinoita nyaya yemari. Ndonga vhesi rinopedzisa zvakanaka pfungwa yachanda kuti tipere tiri pairi. Zvirevo 30 Zvirevo chapter 30 inobva yatitaurira panapa pamusoro penyaya inokosha, tichitaura kuti verse 8 inoti keep falsehood and lies far from me. Give me neither poverty nor riches, but give me only my daily bread. Otherwise I may have too much and disown you and say, by the way, who's the Lord? The name sounds familiar. The name sounds familiar. Or I may become poor and steal and so dishonor the name of my God. Munhu ari kukumbira balance. And achiti Mwari, inini munondiziva, musanditenderawo hangu kuti ndizobata zvinopfuura zvandinokwanisa kumanage. Imi munondiziva. It's quite I don't think many of us pray this kind of prayer. Munoona, but munhu ari kunamata kuti handida kubva pana Mwari kana kukanganisa mhuri yangu nekuda kwezviwanikwa zvinouya zvichipfuura. Dai Mwari vatibatsira tive nekunamata kwakadaro kuti zvinowanika izvi zvisatibvisa pana Mwari, zvisapfurunyura misha yedu, asi kuti zvibetsere. Nemamwe mazwi tingati iko pazano raMwari, Mwari anoda kuti ropafadza. Handiti ndizvo here? But mubvunzo waMwari ndewekuti iko how high can I lift you up without losing you? Ndokusumudzira kusvika papi usati wapukunyuka kubva muruoko rwangu. Kana uri muruoko rwaJehovha, the sky is not even the limit. Mwari anokukomborera, Mwari anokuitira zvakanaka. Asi hatingabve panapa tisina kunamata kuti Mwari atibetsere, Mwari atikomborere mhuri dzedu. Ende chimwe chatachida kutaura tisati tanamata vanhu vaMwari
pamwe chete nedare rino ndechekuti iko ngatibvei kumari dzine ropa. Kana nchiti mari dzine ropa ndiri kureva mari dzatorwa kubva pakuchema kwevamwe. Iyi point number 1. Kozoti dzimwe mari dzinowanikwa nekuda kwekuzvitengesa upenyu kusvikoti puu pamberi padhiabhurosi. Satani akakupa dhora ari kutsvaga kutora ya$50. Hakuna munhu akatsamirana naSatani zvikazomuperera zvakanaka. Kuna vamwe vari kutoenda kutonotenga. Ndakaona kune imwe nyika dzatakapoteredzana nadzo unotoona pamarobhotsi uchipuwa zvipepa zvichinzi kune masmall boys anotengeswa anouya ne5,000. Iwo anoitawo mari yakati 5,000 every day. Wanzi masmall boys zvinhu zvinongouya zvouya zvichikupa mari. Hapana kushanda, hapana chiripo. Vanhu vachitora misengwa yakadaro kuromba nekutsamirana nadhiabhurosi kuti uwane zvinhu zvepane rino pasi. Rufu nekuparara nekupera kwazvo nekupera kwemhuri ida hamuzozvifarira. Hakuna akashanda nadhiabhurosi akabuda zvakanaka. Hanzi dhiabhurosi kana wamushandira nesimba hanzi anotsvaga kuti ndokuitire chinyi kweiwewe. Hanzi ungotora rufu wokuti nde. Hanzi the best that he can give you as a thank you is death. Handiti muri kuona. Saka ngatizvingwarire izvozvo. Toda kunamata nekuzvipira kuna Mwari. Kana varipo vanotiko tiri mumandondo amwe atiri asi zvisungo nezvipanera zvakatisunga inyaya yakabva pamari nekushandiswa kwayo nekuunganidza zvingashandwa nazvo nemhuri. Muchato hamusina mufaro. Mwari pindirai, mutibatsire, mutitungamirire nekutiitira zvakanaka. Kana chiri chochishuwo chako toda kuti iko pastor vatinamatire mukati mezuva ranhasi. Tinamatirei pastor? Ngatinamatei. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinotenda nenguva yamatitsaurira Ishe yekuti titaure pamusoro penyaya inokosha yakadai. Kutanga toda kunamatira mhuri. Pane vari mukati mekunetseka, zvinhu hazvisi kukwanisa kubatana. Kuti vana vaende kuchikoro, pawanikwewo kudya kwakanaka nekugara panzvimbo dzakanaka zvakadzikama. Tinongokumbira nekunamatira vana venyu vari mukati mekukumbira nekuchema kwamhuri. Nekuda kwemamiriro akaita zvinhu mukati menyika kana mukati menyika dzakasiyana-siyana, tinongokumbira kuti pindirai. Taishuvirawo kuti zita renyu rikudzwe. David anoti ini ndatokwegura ndaimbova mudiki, handisakaona vanotya Jehovha vachivata nenzara. Saka pindirai nekuda kwevana venyu. Tirikowo zvakare Jehovha nechimiro chakadai chana Jeshurina chekuti taikutyai uye mumhuri manga mine rudo nerufaro. Tisati tabata mari dzakawanda-wanda, asi nekuda kwezvataunganidza pada kutobatika chaiko mukati memhuri kwaakushoma. Kubatika mukati memba yenyu hakuchaitiki, taakungotsvedza seramba mumaoko yenyu. Tinongokumbira Jehovha kuti dzoraiwo mwoyo yedu inorunza. Tidzorei pamberi penyu, tidzorei mukati memhuri, tigadzirisei kana zvichireva kudzupura makomborero iwayo, kana zvichiita kuti tiponeswe, zvichiita kuti mhuri dzedu dzive nekudzikama nerufaro. Idi itai zvese zvingaitwe, asi tinoshuvira kuti dai matidzora. Ropafadzai mhuri dzedu. Tinotenda nechidzidzo chakadai nehurukuro iyoyi muzita raIshe Jesu Kristu tanamata nekutenda. Amen. Tinotenda chose. Mwari dai anga akukomborerai, akuitirei zvakanaka patinounganidza nekushanda takabatana nemadzimai edu nevana vedu tichienderera mberi tichiunganidza zvatingararame nazvo pamusoro peino nyika. Mwari ngaaise chikomborero chake pamusoro peziya redu, tigoropafadzwa, tigoitirwa zvakanaka. Mwari akuitirei zvakanaka. Amen.
emlahlweni imbalika zibunile kukhona azokuphila ilizwe laseKhenani ngiyakuma entabeni ngithalaze ngaphesheya lapho kunelazikhaya ngiyabona izulu isigodlo sakho mkhulu siyafika kimi lapha ingoma zezulu lapho ingelozi zihlabela ingoma zokusidiswa ilizwe laseKhenani ngiyakuma entabeni ngithalaze ngaphesheya lapho kunelamikhaya ngiyabona izulu isigodlo sakho mkhulu ilizwe laseKhenani ngiyakuma entabeni ngithalaze ngaphesheya